mheno yakanga iriko yaizofanyara izvo tazisonga mberi kutaura kuti pushai mberi mudii manje kana muruwe muwengi zviite sei mazviona manje tapedza paya pakuda uchizoti tizoti kuuya paya mabhazi atomira apo akuti vamwe vainga watozuva tange kuenda manje mabhazi airambe yakamira paya ko vanhu havasi kuenda nei apa taide kuuya nemusi murikuona taide kuuya nemashipi aya nyambisa manje magarirwa manje munhingi umu manje musi umu pane mugermany wakanga aripo waizviitawo muinstructor manje wainga ari pamapinduzi waidii manje nyambisa manje kutrainwa kwetaiitwa ikokuku manje iye waiendese matsamba manje ichiendese matsamba manje saka mheno kuti zvakazoonekwa sei manje kuti hey uyu mugermany uyu zvikazi zvekuchaenda nemusizvi hazvichaiti ngazvibve zvakorera taakuita sei taakuti ndopetakazotsvagirwa ndege dzekunigeria dzemagudzu dziya ndodzitakazoita sei manje ndodzitakazopinzwa manje pataenda takanoburukire panonzi pakirimani taburuka pakirimani ndege dziya right zvikazi okay mwaburuke pakirimani pindai mukomboi komboi manje itraining pataende kusvika kubva taburuka futi zvikazi right marori agarira vatakwidzawo marori uyo vataendeswa panonzi pamukubha ikokoko niye ningi Malawi kumukubha kwacho kupasi kwemozambique padhuze nemalawi so zvakangoite gomo riri pamhiri apo munonga muchitoti mukapote gomo iro riri mwatava mumalawi right tagara ipapo saka zvino makorezi zvatafunga panapa taite tumazuva taakukuendesai kuna Siaya kubva tabva ipapo tabviswa ipapo naSiaya tasvika kuna Siaya kuya tagara tiri ipapo tichidii manje tichingoerengwa nhamba dzedu hataierengwa zvese zvichidii right panapa taakukupai motikari zvimafodhi so mafodhi aya patapinzwa mafodhi izvozvizvi takwenda manje kunonzi kubharaji right taipinda tiri angani nhamba yacho ndakuikanganwa bishana tabva panasiaya patasvike painzi panonzi pazambezia zambezia wainga ari zambezi ukabve zvakaita kuningi uku kugomo ameno kwaanga akasvika fanika zvakaite uku saka ipapo pacho manje mwaizoti manje mwaitotakurwa nebhoti kuti mubire muende uku. What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that in the system. That's all. Taigara mumakomo yewondo avaka imanya dakabatesa tichichingira Zimbabwe taigara mumakomo yewondo avaka imanya dakabatesa tichichingira Zimbabwe vakomana vasikana Zimbabwe magorira mumakomo avaka imanya dakabatesa. Thank you for tuning in to Zim Newsbeat TV with Robert Tapfumani. Right, tapa na Zambezia. Tine motikari dzedu nevanhu zvese tamira ipapa. Tiri pana Zambezi. Bhoti riri papa ramitswa apa.
right ndingati takasvikapo hwakati usiku pya kubva kwazoedza taipa right taingopiwa karesheni yedu yekuti munodya fishi dzedu nezvimwe zvaaita tinazo tadya tapedza takuchiti muziya kuzimbabwe kuna marwizi akanyanya ukuru daroka zambezi unonga ari kure tajaira anawo dzina ana mbuzi mona manje tauda kumhanya manje kuti tiende komwe mvura manje zvokazene makamaradi yai mirei muri kuenda kupi tinoda kumwe mvura zvikazi wane munhu manje anoenda apa izvozvi dziri kuona ingwena mukati umu dziri kutokuona izo tikati wo zvikazi zvikazi mirai ndobva atore chineti vasvika ubva adzimika uku neukuku vazoteta kudai vati chiuyai kunoku ndikucherere muchitini bvatazochererwa mvura yeyo bvatadzokera bvatazoti umwe naumwe ubva anwa mvura tanwa mvura yeyo tapedza zvikazi right driver wauya webhoti waidhiraivhera ari pamusoro wauya webhoti chavhurwa uku saiti chavhurwa zvikazi imwe muchimbotomira uko motikari asi dzapinda motikari dzapinda marori nemafodhi zvimafodhi zvidiki zviyazvi dzainge dziri ngani dzainge dziri 8 takuti manje aumana saka chinhu ichi chinotisimudza izvo tichapinda futi pamwe chete nemotikari idzedzi here urikuona zvikazi raiti kumakombe zvipindai mukati umu patapinda mukati muya wafara uku pamutsa bhoti riyai pataenda kusvika zvakaita ugomo svika ikoko vawavhura futi angoti kusaidhi uka chinoenda chakadai chovhurirawo chikaendawo chakadai chaivhurirawo avhura paya asi moti anga dzitange zabuda dzichienda dzasvika paya pamusoro apa dzasvika zvikazi raiti makomrades chiteerai muende umwe naumwe wainge ari mumotikari yake unoiziva tasvika kubva tapinde mudzimotikari dzedu taenda paya tabva taende kusvike pane imwe kembi yainga nemakamarada taitine vamwe makamarada manje aizive chii manje aitaura nesusu neswahili kuti ataure neshona manje zvai zvisikaiti kuti taurira nechirungu aitaure putukisi urikuona manje saka aitaura neswahili taita kunzwisisa neswahili alright zvikazi takumbomira panapa timbopinda pakembe apa nekuti nzara yanyanya tibikirwe sadza tidye bikirwe sadza paya tomboita kamorari tapedza sadza kubva rabikwa rainga ratobikwa patapuwa kubva tadya right mumotikari vakomana kuinda mumotikari arwanga ruri rwendo rurefu apa kubharaji kuya hatisati asvika aba pataenda manje kubva taende zuva kubva radoka takazorara manje mumahombekombe mwerwizi rwani rwarusawe tirimwo mumozambiki mumu rwasawe tarara paya fubira makusendiseni tapinda motikari taenda zvikazouraiti izvozvi izvi tiri kuda tirikutopinda nepatauni iri apa pane zvetiri kuda izvozvo izvo ndobva tapinzwe muzvimba so zvainge anofunga zvemaputukezi zvaakasiya zvapwanywa zvimwe tasvika tagara imomo teizwa bhora richishedzerwa zvakadii tikati isusu hatingadi kuonekwa bangoti maputukezi vatengesi tinotengeswa tikarima vakuru kubva vazouya vatitora tapinda mumota
Ndipo takazosvika pabharaji. Tasvika pabharaji. Zvazvirai makomrades. Masvika pabharaji apa. Umwe naumwe tokupai mabhurangeti aya. Sadza munonga muchingopuwa apa munodya apa zvese apa. All right. Saka inini ndaimbopota ndichiende muna Limpopo ndichiraura zvangu ndibate mazigwengwe akaita so. Chiuya. Takaita only 4 days tiri ipapo. So right. Makauya umwe mukamarade zvikazvi right. Taakwene kunotora pfuti kuti dziuye. Pfuti idzodzo idzo taakuzokusheya ipfuti kuti muchienda kupi kumusha. All right. Pfuti dziya dzinobva dzauya paya paya patazopukwa paya paya. Pfuti dziya une yake. Right. Paya paya takapuwa ari makuseni. Zvikazi izvozvi zvetatokupai pfuti hatichatoti mugare pano ba. Taudani muchienda kupi kumusha. Uya wakauya wainzi Chizengwe. Chizengwe naGwibu. Torai ndiyo forosa yenyu. Muende nayo. Patatorwa paya makamarada akati all right. Takukwidzai mota tokusiyirai uko. Pataende kosiiwa kuya. Ndopita katonga tatopinda mugonare zho kubvire muMozambique imomo. Tatopinda mugonare zho. Naro. Vamwe vachimboneta vachimboda kudi izvozvo akomana tomuita sei tombomusei pakemberera. Bye. Kati akomana tabva takaenda ndo petakaenda manje takafamba ndo petakabva taende kusvike pai manje panonzi paMisau. Tasvike paMisau ndo petakatore materiari mabara. Tore mabara edu patafamba kusvika tasvike pane imwe kembi. Tasvike ipapo ndo petakazonzi manje right mwasvika kunoku izvozvi izvi tauchiti muchiende kopinda kumusha manje. Ndo petakabva tazotorwa neChizengwe uya manje achitungamira vanhu vako. Painga kuina amwe ainzi Comrade Vu akazoshaya hawo. Mazuva akaperawo. Zvirai tichiitai sei chiendai. Vataenda. Tabva mugonare zho paya. Tichiona zuva rakazodoko dai. Tichiona kuti bhodha ririapero. Tichi muMozambique. Saka radai izvozvo ndo petakabva tazvinya right chipindai pamani. Ngatichipinda. Patapinda paya. Takwenda paya tikufamba. Saka munoziya nyota nezvimwe kana nei. Resheni yedu tainga tinayo musana. Right. Pandaona mvura. Ndikati mvura yedu rudo kumwa mvura. Zvikazi urudo kumwa mvura. Unoziya kuti anongwanise poison iri. Famba. Ndafamba. Paya taenda manje ndaudotorowa paya. Tafamba taenda. Vataende kusvika munonzi Magezani. Tiri kunzi mvura muchaione ikoko. Takarara naye nyota iya. Swerere naye nyota iya. Uyo tafamba. Ndope takazoti manje tingori mugonare zho tiri imomo Magezani takusvika Magezani kumwe kwacho kusaidi. Pataoneka rwizi kainga kakangodaiwo. Ipapo zvakaitawo midzimu. Zvakaita padhuze paitonga nematende. Evarungu. Saka isusu takazopinda ipapo kwakutokwarakpara mvura ye. Yakamwiwa ichimavhundwa. Kwakuimwa mvura ye. Kwakupedza yakazosara yozoita yayo musha vamwe taita toguta ndiye udhara. Azofamba kwabve imomo kwakwenda. Ndope takazosvika manje kuti tidii manje. Takazoonana naComrade Gabu. Apa tarasana manje. Isu taraswa. Neumwe comrade. Tisu tainga tiine makasha. Emabara.
vamwe manje kufamba kwakaite ndege kudai vamwe wakabva wadai so ubva wadai ubva watiza ubva waenda wakadai kuda kuzovateera manje kuti usiye kashari here hazviti right tarasika rikati ngatingoteerawo takadai pataenda payapayapa tikasvika tikarara apa toisa makasha edu apa todii tozopfuurira bva taenda pane imwe imba so zvichitoto panapa titori nenzara hombe pamwe uchitoona achitorarira malemoni kwakutovhomora futi weresheni yedu iya yekudii daiwa idyai ichidyai asi hozi idzi dzematindivishi dzinonuhwa dzedzedzi kana mwaga kuda kuidaiso zvichaiti isu taakudawo sadza tauright andei takarara usiku hwiri tiri tega mapuruvhene varungu aya waifamba so nemabhero eng'ombe manje tazwa manje tirikona tikati ko iwe kokurugwa utaimbwa zvikazve auko kumakibu ndikati ko apa ko idzi bhero riri kurire tikati handeiko unofunga ing'ombe nangwisa saka iwo zvakaita laki nekuti iwo kuuya kwakadai angodai ubva akona ubva aenda petakazodai tikati uri kuona itsoka masoja kaya ngatidzokerewo ubva tadzokera futi tinadzo patazofamba pataende kuenda pane mbovhu imwe yanga iripo patataura kuti isusu taane nzara patabikirwa sadza saka iwo akafunga kuti makombredzi akawanda tone kuri kuuya zidhishi so rakazara nyama so nesadza rakadai ndopetakazoataura kuti tadya tapedza mani saka ndimwisu mwega ndikati tisu tiri aeri tiridotobvunze kuna amwe edu so alright abva adzorera zvavo ubva adi vatataura navo manje mana baba ngazi nekuti mazuva anaya kwakunetsa nemasikuzu apo imwe hamusi masikuzu tirudotone makombidzi amwe anosenzere muno alright pataende kusangana nakomredi gabu ndiye ainge ari mukuru wemomo detachment commander taonana naye ko vakomana imimi futi dzetanga tapuwa manje ka tatisina kupuwe ma-AK ba manje tatapuwe ma-FN manje zvaide kurwisana neari pipi manje muri kuzona zvakasvikawo ma-FN tikati ndiwe tapuwa aya saka hapana zvetingadii zvikazi alright makatiremerwa tikataura zvese zvikazi no makomredzi aya wazoti alright kubva ashedze imwe section zvichitora naye nawo mufambe nawo saka inini manje ndopendakazozwi manje umwe uyu manje ndiye akazozi taakusara neuyu manje iwe uchibatana naamwe ari kuende kunana mberengwa ukono uyu taakusara naye nyamba manje ari kuitire makasha aya manje aitauya nawo aya mabara atouya egaka tauya nawo ka haasi kuchaende kuya vaya vatoenda vasina manje mazona ini ubva ndabatana naye uya kupi manje musoro kunoku kunokuuye kunana mberengwa takazopinda mumapurazi ana Smith apa aya anosvike kunana Bed Bridge aya akangoite mapurazi aya kunana Rutenga masona manje patapfuura parutenga uyo patafamba patasvika mwamaranda ini manje ubva ini kuti ndipfuure futi munomu ndiende kumberengwawo saka baisarudzwa anhu so ini ndaingodzvirira ndichingozenga zvazi alright aya ndo ari kuende kumberengwa iyo amwe munoshandira munomu mwamaranda ndikati bazi right tanga ipo pamu77 tatanga kubhurana nawo manje varungu paya petro rangu rekutanga manje ka takaenda panonzi pamadzidzi taenda pamadzidzi payapa tarara fumire makuseni zvaya zvekuti payapa imimi muri kuda kuti manje muchiende kudii manje ka
mauda kuti muchiita parade manje kuti muchitaurirana kuti todai so povhu yakwenda manje tona povhu speed kuuya manje mukuridzi warungu vari kutouya wakati kwata so tikati wakomana kati mhanye undakadai so patamhanya saka painga nezigomo rainga riripo so pataenda nechekuseri kwaro patakwire pamusoro pegomo saka vatishaya apa manje apa painga paine munda manje wainga wakaite mutetete pasina chimwe chinhu ba vauya varungu vaya manje vatume munhu mutema manje kuti enda wabvunza apo kuti chii kuti magandanga ainga ari apo aendako Pangsoni akati kutotiza aka kutoenda uku ndakutotanga izvo tatsedzura ndo mazuva atakanga tauya tiina RPG 7 mazuka echipedza kuti uyu ndobva angozovhara musango kuti ndobva raenda pinza pakati varungu vayo vainga vari 4 vakaronga naso iro rakasvika pakati kuti bva vamburumbuka vese takavarova ipapapo vhadi uyu munhu mutema uyawaka paakazoenda vabvunze kuti wakabva amhanye kuramba ichiti echitoenda vaenda isu bva zazodii but umwe wedu wakazokwadzwa panapa karohwa panapa right vatati uyu tinotoenda naye kupi manje takuzoenda naye because nguva yacho kwai kusina kwekuti munodii manje taitosarudza mapako aya kutoita hospital yedu mazviona manje paya tabva taenda ndopetakaenda panozi petaiti pachaibase manje taura tbase svika paya takara paya tikati right ndopetakazorara tiri paya tichibva ipapo tichibva tazofamba tichienda kupiko takazoenda kumadzidzi tasvika kumadzidzi kuyawo ipapapo pakarohwe chakati tende futi ipapapo takarowana nevarungu zvisikaiti bauya nendege dzavo patangozomhanya kutiza ndio yanga iri nguva yemhunga chibage chichi patangozotiza kubva taenda but we lose 6 comrades ipapo but varungu takavavarova zvakanyanyisa tazotiza kubva tabva ipapo right patadini ati zvine izvo patangotenderera imomo yavo tichiti vamwe ombozwawo vamwe ngoti taiparadzana kuti iyi section iyi kana iri 2 section kana iri 1 zinongoti kudai right papa rimwe zuva manje tasangana futi nei manje nawo pachikoro pazetese tarowana nawo papa varungu aya vamwe vavo vanhu vatema manje vakabva vatiza vachibira nyaya nezi kwenda uko vakazotambirwa nevarungu kudii hatingati takarowana mabhetro akawanda saka inini manje nguva yacho iyi nakati 77 78 79 ndobe ndakazokuwara manje inini early 79 ndobe ndakazokuwara manje pandarohwa gumbo iri muriwo ndiri muhunu pamaranda ndarohwa gumbo riya zvingati mutakure teimuendese pabako paya ndobva rarambe kupora gumbo riya asi no katori comrade tiende naye kumozambique ndobe ndakatakurwa taenda patanosvika kumozambique uya takapfuura nepangala pataenda pamapai pandadzorwa futi pabharaji paya manje ndakangorare usiku hwiri bati gumbo rai ratoshata kubva ndakwizwa pai pandatorwa nemamwe macomrades kubva ndaiswa mumota straight kumaputo tabva taenda kumaputo tasvika kumaputo kuya
tasvika kumaputo kuya uku fataende panonzi pamilitary hospital. Military hospital yawo makabarate ikoko emasoja awo. Svika paya topinda kadii manje wakurapwa paya kwazoambitetwa manje gumbo riya manje raya ratoshata because paya pasina chii manje mishonga kufamba kwaiitika kuya maona manje kwakuambitetwa kwazobva ipapo manje rapora ndopinda kazobva kwakuenda kufamu. Taenda kufamu kwainga kuine wamwe wakazofamba mutengesi here wakafamba ipapo ngokuti kwainga kuine wakakuwara waga makombedzi akakuwa so patoita mutengesi pana wakuru zikazi ngatabvise ikoko ngataendese mumaputo chaimo mumashawa pataenda pamashawa taenda pamashawa ndopendakazosarudzwa nevamwe kuti iwo zvakadai tiende kokupai makumbo makutoenda kuTanzania futi ndopetakazotorwa kwakuenda kuTanzania tiri 10 taiti mukomredzi chirume 8 wasikana 2 pataenda kuTanzania kuya patasvika kuDar es Salaam patabva muDar es Salaam pataendeswe kuMoshi kuKilimanjaro inonzi KCMC Kilimanjaro Hospital chichi ndopetakazoenda kugadzirirwa makumbo ikoko manje. Tagadzirirwa makumbo ikoko manje takazodzoka futi muDar es Salaam ndobva tabve muDar es Salaam kwabva zvazi alright patadzorwa kumaputo taenda kumaputo takazobva mumaputo ndobva taenda kunozi kuNampula dhuze nekuTanzania ndokwetakazogara ikoko muno isusu hatina kuzopindawo 1980 yai manje takazopinda 1981 nekuti aiitira kuti ava vanhu ava vakakuwara ava havafaniri havangazogoni kuite zvinoita vamwe vanomhanya tode kuti tione situation yamboita sei here yambodzika here right ndopetakazoona makomredzi amwe akuya zvazi alright takuti muchiende kumusha nekuti iko zvinezvi zvinhu zvaaraiti kumusha uku ndopetakatorwa ndobva tapinda mumaputo tazotorwa futi imomo nendege kuuya apa airport yedu kobva taenda papi manje ndopetakazoya parepatriation camp. Repatriation camp pazasi pepagomapo pane panonga pane social welfare inouya vanhu vekumalawi here ipapo ndopetakaiswa ipapo taiswa ipapo vaingopuwawo mari dzavo idzi dzemadhimobhu chichi vaipuwa but inini kuda kuti ndidaiso zvaingoramba kuda kuti mana manje mari dzacho chadzo zvazi alright takuchinjai takuendesai kupi kuRuwa rehabilitation center patasvika ikoko patagara paya ndopetakazombonzi manje kwazonzi alright vanoda kudzidzadzidza zvekudzidzadzidza here modzidzadzidza isu takazoenda kuBeatrice patangodzidzadzidzawo zvatakadzidzwawo ikoko zvacho but zvainga zvisingapaniri manje apa makumbo manje rikafa taimboenda tichimbopuwa tichiita sei but takazoti manje takamboenda zvangu ndikamboti shande paCMD but manje takazobva tabviswa nei manje neretrenchment iyaya mazvona kwakuzotogara kusvikira tiite mhuri yese iyoyi manje ndatongogara kwabva tadii manje saka zvimwe zvaiitika zvacho ngezvokuti mumwe muya munonga mazve apa pabude mari pazodai ndaitoishaya kana kuti uonewo kuti zvinhu zvacho
zviri kufamba sei kana kuti zviri kuita sei mazoona manje. Saka apa pakukwara paya apa ndakanga pane mapercentage but mapercentage acho handina shuwa nawo nekuti munhu waakaunza wacho wakaunze ningi uyu wekuIjipiti apa uri kuona. Saka taingoona futi kuti panonga pechingoitika kautsinye futi nekuti munhu uyu kaweka murunguka muri kuzona. Saka ona kuti apa 20% but igumbo rakambitetwa musoro kwebvi waona kuti saka kamari kacho kuti kandikwanire manje kana kuti ndidini manje izvozvo izvi ndainga ndiri kutoti ndope pamagarire takachizoita manje kuzosvikira nhasi uno musha kwakutogadzirawo musha ndakatogadzirawo panguva yacho ndakamboti shande yacho iyoyo kumusha kuya manje 25 kilometers kuti ndifambe kuti ndisvike pamba. Saka apa ndaya ndichikumbofamba gumbo rangu iri kairi zvichakanga zviri nani nekuda kwekuti ndaya ndichakadidiwo ndichakati simbe wangu but ndaitoziva kuti ndaitozvikuwadza futi nekuti musango ndakafamba tikapukana nematombo tikaita sei tichidonha misana ichipwanyika. Saka kuti saka naizvozvi ndo kwenditori iko kumusha kwacho ikoko 25 kilometers kufamba kuende kumusha. Kana ndakutode zveizvozvo izvo manje kuti ndakumboende kumusha kwacho nekudzoke kunoko kuite zvengoro zviya izvi ndibatsireyo ndikwidzeyo mungoro ngoro iya manje izvozvi zving'ombe dziri kufa izvozvi izvi kuuya kwetakatoitawo kuno izvozvi izvi manje kutoita zviya izvi kutomanikidzirawo netung'ombe twake twasarawo zviya izvi ng'ombe hakusishina kwakutozokwirawo bhazi dai kana kufamba kwacho handifambi izvozvi ndongoswera ndigere pana ona manje. Saka kana kushanda kwacho kuti ndingashande chii ndichidii manje ndakamboenda kune kwetaimbozvi makumbo acho munonga mwechipuhwa ndakaenda ikoko ndosvika makumbo chimbomirai nekuti hazvisazvayadini. Takaenda kakawanda ana parinyatwawo ichitaura kuti izvozvi zvatimborina kana nechinhu hamuna kana material. Tinonga tichienda ipapo apa panonzi hanzi panyiko apa panini ngemakomreds vangotaura futi ndizvo mari dzacho chimbomirai munouya motora cheche saka kuti ndichifamba manje handisi kutombogona kufamba ende gumbo racho rakafa rakazofa nofunga ndatama 13 years rakadaro. Saka kuti ndifambe chaiko iri racho manje izvozvi izvi rakusvimba iri ndikafamba because since 79 pendakuwara ndori ndaisimbisa ndiroka. Saka kusvika izvozvi izvi manje gumbo iro riri rangu ndikada kuti ndifambe kudai so robva razvimba kana ndakatogara kudai pamwe ndinga ratozvimba kana kuti kudii apa medical ningiya handina futi. Saka kungogara ndiri kungoita panapa hapana chimwe chiri kutombondibatsirawo kuti ndingaone chii kana kuti chii chendingagone kuita kana kaproject kana chipi zvacho zvendingagone kuita. Saka kungogara rodoka ndodii wendakuremedza manje mudzimai wangu uyu because pane mabasa ese manje ndiyo nenga akutoedze kutobata kuti regai ndidai ndoramba ichingotuma iye manje muruzona ite kudai apapa madii kudai kuti baba mwana ndanetawo asi manje kuti anenge achiti zvinotondisirisawo kana inini kuti ndione kuti amana mwana wemunhu akafa nezviri kungoitika izvi inini manje kufamba kwacho kuku dai kwanga kuri kuti ndainga ndiine chekufambisa license ndinayo ndaigone udini yangu kufamba ndakangoitorawo panguva yandakamboti shandi yacho iyoyo license automatic saka
ndo nyaya yacho iripo. Izvi zvekuti izvi tinombozonzi here zvakamira sei, tadomboedze kuite zvimisangano zviya zvekuti timbodo kuti tibvunzewo kumberi. Vamwe vacho taitokushwe mvura inoswinya. Saka inini ndakazoti hangu inini hangu inini kumisangano kwacho iko ini handiendi. Nokuti pane petakamboenda uko kuna fourth uko tiri tu petiri kusvika kudai pana tane riot murudai panapa kamwe kamusikana akadiki-dikiso ngatabvondore izvozvo izvi. Tikazoti munoziva here kuti zvinhu zvemuri kuita izvi kai tisu takatanga nazvo izvi zvemuri kuita izvi. Ndopakazi aiwa ngatibve pano ngatiende uko. Ndikataura umwe wangu tati shamwari ngatibve panapa handei ungadai tatoona vamwe vaungana panapa maimba tichazorikitwa panapa ngatibve pano. Gami kwakuenda kwabva tatodzokera kwakutoenda pane panotengeswa maruva mutauni mbaya. Ndoona mapurisa aya ateera futi akutarisa kudoko noti pane amwe acho ndikati akutoteera futi nekunoku. Ati regai ndienda hangu kulift. Nguva yaenda ndichikutoti fambe yangu kwakudzokera kuno. Saka izvozvo izvi rangogara medical handina ningi yai polisi yekuti yai kana kuti ndinodo kuzoti ndafawo ndozoita sei kuti hapana kungogara kungogara chekurangarirwawo nacho hapana. Saka ndo mamirire ezvakaita. Handiti tidzokera pabhato yakakuvadzai Gumbe chii chakanyanzoitika musiwo? Ndakarohwa nebara nemasoja asimini. Ndakarohwa. Mama akutiza asi pakutiza ndakangomhanya kunosvika zvakaite parodhi apo pandapunzikire pasi nokuti ropa rai rabude zvakanyanya. Guy 1 naBonzo Square, Bonzo K Bonzo ndo akazondiona chavhudura inda ndikati ndakuwara. Saka umwe akabva vasara vachiridze futi apa inobva ndatakurwa manje pandaendwa neni uko vazodii manje zvikazi makomredzi manje ndo paakazoya manje ndakazoizwa zvekuberekwa manje ndo petakazofamba pauizoenda kupi manje kwabva taende panzi pamaranda paya pandaiswe pakangoti ndebva ndapuwa sadza paya asi gumbo ranga riri kurwadza because kupindwa nechinhu chinopisa chechibora rakapinda rakabora. Paya kwakuzotsvagirwa dhongi manje ndakazotsvagirwa dhongi rekugadhiswe dhongiso kwakufambwa nenini kusvike kune rimwe bhesi takatorara tichifamba kubve ikoko nokuti uku kwaifambiwa rugusere zvingatibve kuno. Tasvike kwetakasvika ikoko zvikazi mudhara waapa haana bhasikoro here dhongi iri ngazvichiite kuti riri kuchigumira pano rizoone kudzokere kupi futi kwerabvawo. Ndopendakazogadhiswa bhasikoro kuenda kupi kumapako kwamagomana petaiti papungwe besi kwachikwira manje mugumbo muya umu ndomwe ndairapirwa ndichiitwa sei ndichidi kwakuona kuti gumbo iri raramba manje ndopendakazotorwa manje kuenda kupi kuMozambique. Handiti kutotorwa kwacho manje ka paya pasina zvebhasikoro zvacho izvo handiti munoziya Wanyanza munoziya here chinhu chakada kuita fanika chilada so kwakuisa miti so kwakuisa miti pamusoro kwauchitoisa chimabhurangeti kwakuradzikwa ipopo utotakurwa ngaanhu 4 umwoku kwakufambwa nenini kufambwa nenini kwetakaita
Techibva ipopo pakukuwara ipapo ndabva ipopo apa mubako takaenda ndobva tasvike pane rimwe bhesi. Saka vakomana vakasvika kutsvaga sadza remudhwendi. Sadza ndaipuwa apa mishonga manje hapasina mari. Wechinyatsa kuona kuti honye dziri kupinda apa idzi zvokuti amana kuzoda kudzidzora kudai sokwa dzapinda kudhara weizwa kuti pakanya mukati mazora. Kwakubva ipapo ndobva takaenda kusvika pane rimwe bhesi futi paakati panapa ngatimboedze kupinda mukati umo tiende koona kuti chii hatingaoni sadza. Saka akaende pakomboni yaigaidwa nemasoja. Saka masoja aya mheno kwaanga amboenda. Asvike ipapapo manje vaona mungori mwaipinda manje mungori nemvura chete dzakangocherwa, hapana kana chikafu kana chii. Ameno kugumisira wacho akazopuwa ndiye chikafu chaiti chikafu chemudhwendi. Kubva auya nacho shama chitodye chikafu ichi kacha. Ipapo hapana zvatingadii manje zvatingaita. Ndikati aiwa unzai ndichi pandachikabva ndapedza right. Tafamba mungano wacho makuseni zuva rakadai tabva tasvike parodhi so asi zvenese midzimu mwari uyu Bhinya rodhi ka inenge yakabve zvakaite kumbairi uko kusvike kuno yakakurwa kwenda uko kunosvika mhenu uko. Pakupuka Bhinya rodhi uyu kawewa zvaitika manje aite kuti pange pakatwasanuka kuite kuti pemunopinde kudai varungu vanonga vachiona kuti apa papinda vanhu apo kana kuti imhuka iyi muri kuzviona. Saka ipapo petakangosvike kuti tasvike kuti tichingoti Bhinya rodhi Bhinya rodhi akoma chapupuri chakabuda ipapo chapupuri chakavhara uku neuku kwese kuvhara zvikazi ngatibve tapinda hande manya nenini mwakutobira paya tichibira paya chapupuri chabva chati mho. Inini manje naye ndakangorarama nedu pandatarisa kudai pandaona sekuru chapungu ari mudenga ndikati akomana zvikazi ndikati isai fodya pasi sekuru avo zvikazi ari ndikati tarisai mudenga vhadai zvikazi alright. Vatoenda pamuti ubva apira paya vapedza paya kazvaanga tifambe techiti endei. Saka ipapapo nzira yainga yakati kuti idai soka nambisa yakakone kuuye kudzokere kudai so apa yaguma kuti vanhu vakunetseka nzira iyendepi. Sekuru chapungu akabva uku kudzika akadai so zvikazi ngatiteere kwaendani chapungu kudai zvikazi nzira iri apa neni right. Tasvike pane pamwe paya pakaite pabomo so pari kuzi manje ngatimbomudii manje ngatimbomuise pasi pichana timboone kuti zvinofamba sei kuti timbozorora pichana. Nangwisa zvaari kuzorora zvizi zvakaita apo pamhiri perodhi apo nechepamhiri apo patori nemasoja zvikazi saka ane munhu wakakuwara saka akuda kuzororere ipo pairi saka umwe wakabva azvizwa pazvi zvikazi wari apa mungati bva ndasimudzwa bva ndaiswa zvikazi ya aita mushe ane munhu wakakuwara wasiyei regerai vaende nemasoja vanhu vatema ari masoja asimiri vasiyei vaende. Ndikati wakomana asiyiwa ndajatwa kapana vandatakurwa vataenda ndopetakazosvike munani manje muna Limpopo. Asvike muna Limpopo manje wazobira ndopetakazoenda kunana Ngala iyai manje
zvikazvi tiri kutsvagawo kuti tine mudhuwendi saka hatisi kuziva kuti zvikazviora kuti mudhuwendi wemuinayo munhu akakwara kati tavakukupai motikari muende naye zvakanaka ndopetakakwidza manje pataendeko ndopetakazoosvike kumapai asona kumapai kwacho kuzobve pamapai apa ndakazokwidzwa futi pakashi mune kaya pane kamwe kakada kuita katreni here like kanofamba munjanji ndomeke ndakazokwidzwa ikoko takuenda kubharaji kuya kuenda itaura takwidzwa ikoko kwakosangana nepovheta yakanga yatorwa manje vanga vatorwe ndingangoti ningi marikruzu vandasvika vandaiswa ipopo vandazotorwa vandaendeswa mumakamarada akade kuedze kurapa kurivhura kudai zvikazi harisi kuita vai harichaiti vakutouya kupombera futude ndopa akazoende kotora amwe makomrades akazoya akazonditora kwakuzondisa pai motikari kwakubva ndazoendeswa kumaputo street kumilitary hospital. Pane imwe nyaya yamusina kutipa nezvayo yamajamba yamazonhonga muri mukati pamazoti haya inini ndoda kuenda kuhondo mutori kuhondo mchiti haya inini pandoda kudzokera kumusha ndowanopfura mabhuna akandirova nyaya yechi chakaitika pamakarohwa nemabhuna nyaya iyi takasvikirwa tiri pamba ndina mukoma angu ngezekire takasvikirwa so takangona pfuti yapindapo kasi puma pepe tatikakarira pepe waiti puma yao wakabva apinde mukati manje kubva aende kogari pachigaro kamurungu kaya tuni wara wabva wapinda pepe musha wazara magamba chete and pepe zvikazviya yaikuno hamazivawo kuti vanhu vatema zvainetsa paya zouya kuno paya ndaenda kuya zvikazviraiti unaziva ari anozi ana mukoma iwo ndikati ana mukoma angu ana mukoma ndinawo inini panapa handina inini ana mukoma zvikati hatisotara ana mukoma ako tiri ima amutara mukoma wokuberekwa naye zvikati tiri kutaura magandanga kati chinozi gandanga chachina nimbotochizivo bai uya kuno vandazompama murungu uya kwauye murungu papa banditi fight yechifondi yakazobudisa chii manje ropa kuti tsa zvikazviya fucking wamakiwa ine brother wena sikati wena yakona kuruma makiwa ine brother wena komana dai sohopa churu komana papa mukoma angu abva atorwa papa bva vanzwa nawo panze akurohwa papa apedza kurohwa papa masoja kubva apinde mumba saka akaona manje handiti munoziva nhingi dziya idzi njiwarungu dziya munoziziva idzi mwanoti kwirimba here kana kuti izvo dziya tatakauraya 2 angaiwa tanga takauraya 2 dziri pamoto takanyatsodzisasika rungwa vakutotori angaiwa dziya vakutochia pepe warungwawa mukoma angu manje ubva azonyatsotarisise murungu uya wandirowa uya nangwisa wakatombosenza wese pachinhoi apa manje saka zvayo unoti Mr. McDonald akazi I am Donald. We were together at the cold storage in Chinoi. I said, murungu yabva kutanga unyara manje apa wandirowa ropari ndopa akadii manje ndopa akazotanga kuti hapana unobuda apa baba njiwa idzi dzetadya idzodzidzika idzi everyone you must pay
ona manje akunyara akunyara isusu tangogara tiri kungofunga kuti mheno zvichaitika paya toni mari dziri kubviswa give me come on kuna mukoma wangu uya bva zvati sho zvikasi right we are going vakuenda manje kamurungu kaya kakatanga kuti puma kaya kanenge akaitotyawo manje kakazogumisire kubuda ava vachitungamire kuenda iko kakasara kakagara kaiziva futi kuti kune rimwe gurupu riri kuuya futi gurupu riya riri kubva rasvika futi pamba paya futi vandazvikamiye pendakangoti kuda kusvika ndichidongosvika kubva ndatemwa nechi panapa pandatitatatatatata omani ndarowa zvikasiya zvikazi namwacho saka pakazosvika umwe ndakaona wainga akanyase kuita mubritish wainga akatosiyana namwe anga akatsukuruka zvikazi no don't beat them no terrorists cannot stay here no don't be, let's go vakatorana kwakudini manje vaenda ndakazozwa manje nechepazasi pacho ana mai vainga vari ipopo vakatomuswa zvimwe maona manje saka ivo vakagumire munzira makomrades ainga ari nechekumusoro zvekuti kudai akaramba ichienda pamwe tingadai takazwa dzakatimira futi mazoona manje saka ivo akagumire ipapo manje agumire ipapo kwakutodzoke mumarori yavo kubva adini manje saka ndiye murungu endaiti wacho ndikadzokera ndodomupfuka namudzokera pakudzokere kubve uko utane pfuti yangu kana akazokurovai gumbo manje wakandirova gumbo asi inini ndakabatsika haiwa kutsika ndakavarova haikona zvokutamba ndakambochayana haikona zvokutamba wewe since from 77 78 wese kuzoti 79 pese apa ndaiita seya mavachaya akurova chaiko haikona zvokutamba taitorovana saka kwakazopedzisira pane mapato anosvika ndingati right Smith wainga nemapuruvheya ake handiti Stole wainga aunze ake futi masikuzo apo handiti Muzorewa wainga aunza futi ake ainzi pfumure wanhu ataiti madzakutsako apana bato rendisina kurowana naro kamunhu aka kanozviziva apana bato rendisina kurowana naro awawo vechindevere awo vangomawo vaitawo system yekuda kuuya kurwisa isusu futi asi tiri kuti manje muri kuuya kurwisana neisusu isusu tati tikazwa kuti ari apo isusu hatisaizomira ipapo isusu taingoti tikangozwa kuti kune motikari dziri kuti ayana nyika baya ngati mhanyi mumotikari isi tosvika topwanya motikari pwanya motikari dziyaidzi kana ungozwa kuti kuna arungu apfuuro kudai totoateeredza torwa arungu tichiziva kuti ndiwo ane nyika zvetiri kuita apa tiri kurwane pachedu apa hapana saka kwese uku kwainga kuri kwechizuku zvikadai ivhesa zizanu ngokuti panguva yayo yanga ichikuzi izanu iyozi izapu iyozi inyi UNC iyozo ndonga muri kuona manje saka zvinhu zvakazobatana tamunhu hazvo ngokuti izvozvo zanu PF kai zvakazoitika 1987 mazoona manje saka ipapapo manje ndakarowana nemapato ese ndakarowana nawo ndiri kugaza iwo kumarandau saka besides bato yamakapfurwa pane here yamunoti iyi ndingadai ndakafa
kana kuti iyoyi ndiyo gumbo ndeyanoti pane petakasvikirwa nevarungu tiri pamadzidzi tiri pamadzidzi apa kwakauye ndege nofunga dzaisvika majeti akauye 4 madhakota akauye 2 zvimaspota plane dzakasvike kuite 10 ndege dzakakombe isusu chete ndopena ndiri kutaura kuti vaya pakazosara amwe makomrades 6 ipapo pauchiti manje vamwe vari kuti manje izvozvi izvi akomana izvo ndakuzvipfurako ma pana umwe unonzi Dzino wainzi Dzino Gayana asi haikona kudaroba saka zvakanga zvakangoitawo sei paya paine dombo rakaita chiambrela chakadaiso kuine matombo akangochidii manje akangotsigira kudaiso saka painga pakaita kuti afanika chibako kuine miti yakadii manje yakamerera kunze uku manje saka nomwe takapinda manje saka zvaiitika nezvekuti manje varungu vaya vechide kuuya vaiuya uchitange kuona izvi zvikuuya kudai kuti akwireka kudai so saka ipapo takazobva takuti vakomana baraka nemunhu musasaita zviya zvekuti bara nemunhu vechimbouya vakauya neNATO kuda kuti aedze kuda kuti pano kudai so vautotaurirana makomrades ise bara neuku ndiisawo neuku warohwa kudai akakwane kuite 7 tichingovarowere paNATO ipapo varungu wachinjana kuti ari kandichienda nditore NATO ka warohwa dori nditore NATO warohwa kuda kusvikira NATO ngaigare ipapo saka zvinhu izvi zvakaitika anofunga kuma 12 o'clock iri zuva iri kusvikira kuma 6 o'clock varungu vaya vainga vambotenderera vari ipapo vakatiza kubva ipopo kwakuende kugomoko mazviona manje so kwakuzobuda manje taubvunzana ndiwaniwe ndinhingiwe ndiwani ndinhingi varungu vaya kubva vazvizwa kuti vanhu vaya vakutaurawo kwakutaura yo fucking kanda anga kubva waite kombati yakuchaire kwetiri manje vari ikoko izvobva tangoti aiwa ngatingoridze 1 baracha vatanyarara vatadii manje vadomboti futi vatangoti uchinawo mabara ini ndakabuda ndine 2 chete vamwe vakabuda vamwe vasisina vamwe vanga ona manje wauzobuda paya udozotarisa kuti comrade jealousy comrade ndianiko hanzi comrade aniko vamwe vacho ndakutovakanganwa wakatosara ipapo pamadzidzi mazviona manje asi mutengesi wacho manje wakazoonekwa zvake mazviona saka manje zvakanga zvichiitika manje manhinga aya madhakota aya raibva radzikira kudai bati hai papa dzimwe dzakadonha vaibva radzikira kudai echitoburuse echitoti vanhu vaitoite zvekutojamba nezvimaparashuti zviyai zvichiita se asi vakadonhedzwa vari ngekudenga ukuka amwe acho akadonhe kuite mabvee chaivo because chaingo unonga uchingonange parashuti parashuti yacho yopinde mhepo muone madonhero anoite munhu mwazviona manje saka zvese izvi ndo zvinhu zvaiitika zvacho zvitaiita tiri muhondo mwacho imomo mwazviona pachikwata chenyu makanda muri 4 mese makadzoka hanzvadzi yawo haina kudzoka takazodzoka tiri 3 mazviona izvozvi vamwe vangu wacho iwawa vakatoshaya vese watosara ndini ndasara ndiri 1 ndini ndasara ndiri 1 mazviona pamakadzoka 1980 81 81
makasvikira kupi ende makazoonana sei nehama dzenyu kekutanga? Kuzoonana nehama dzangu manje tiri parepatriation camp apa, ndakazonyora tsamba nokuti nguva yacho iyoyo pai pasina mari kana kuti chii, ndakangoita zvokupurana zviyazvi kwakucheka chipepa so kuti ite kungafanika envelope so kwabva ndangonamira chii manje kazi kwakubva ndakumbirawo vamwe mari kubva ndaisa chii, kubva ndaisa stembi pandangoti endai moposta ndokuenda kwayakaita tsamba kuti ndakunoku kurepatriation camp muHarare pazasi pepaGono hospital. Ndokubva kwauya mukoma angu nemukwasha wangu ndo vakauya ipapo, ndio pendakazoapa zvinhu zvendainga ndinazvo zvandanga ndabva nazvo kuMozambique ndachienda nazvo kumba. Apa gumbo rangu manje rakanga rashata futi, rainga risina kuita musheba artificial yacho yakanga itori kupi manje parenyatwa. Ndikati inini ndichadini, ndichazoteera ndazopedzerwe kugadzirirwe gumbo riyari manje ndope ndakazotore gumbo riyari kubva ndazodzokera. Pendingati ndakatozoitawo mari pacho ipapapo, ndakaite mari pakazozwi padhimobu yakanga ichiitika. Ndakanga ndakarara ndiripo parepatriation ipapo, ndakarara paipa vamwe vari paipa hoho turange yauya irimo vanhu vari kupiwa mari ini ndobva ndati vaivaya ndivo vazuwano vari kupiwe chii, vari kupiwe mari. Saka inini manje ndakarara ndobva ndati bhati vandatarise time vandaona dzaba 12 o'clock ndati regai ndifambewo zvangu ndidini ndimboenda ndiende koonawo kuti makomrades ari apapa ari kupiwa sei mari. Pendakangoti svikei kudai so mbisa manje pano umwe comrade aindiziya sere ndio vaifamba nei manje nemari dziya ndiyo akazoti manje zvikazvi iwe uri panere ndikati ndiri panapa zvazi mwese apa ibvai apa mirai ibvai apa iweyo number 1 uye kunoku ngachitora nomwe wakakuwara futi kunoku right endai apo ende kuseri ukupiwe mari ipapo ndingangoti ndipo chete pendakatozoonawo mari pendakaonawo mari ipapo pandapiwa ka 400 ipapo pandadini manje pandati apa zvatoita apa rekairai zvandakataurire vaya kuti ndichateera. Saka ipapapa ndakutozoenda kumusha kuya manje mazuona manje ndo ndakangozotenga tunhu kubva ndadini pandateera kubva ndazoenda kumusha. Alright. Ndanzwa muchiti tsano bva mazoti ndangasa ndarora musikana mamatosiya kumusha uyu anga achitora dika akatosara achitamba umbwido hwawo futi awo inini ndiri kupi, ndiri kuHondo. Saka ndakuati tsano nekuti ndatogara akanehanzvadzi yawo asi takaenda tichingoti iwe ndokuzodzoka ndokuona musikana akura, ndoona musikana wakura ndikati iwe regai ndingomutora hangu achitotorana aiwa ndizvozvo. Saka takatarisa patakunopedza chirongwa chedu chezuva ranhasi, takatarisa pagumbo renyapa chamuri kuda izvi nezviri rubatsiro rwamuri kuda panyaya yegumbo nderwei? dai ndaone gumbo nyowani, dai ndaone gumbo nyowani iri rare kare zvekuti hazvisi kutomboita mafambire chaiwo ndinotongofamba nemakirashes ende ndinoswera ndakangogare panapa. Saka swera ndakagare pano kwacho apa munoziva kuti mhepo dzemumajuraho ndodawo ndichibudawo panze apo ndichizwawo mhepo dziripo mazuona manje plus kufamba futi nekusagone kufamba kwenita ukuka kuti nditoenda izvozvi zvinotongoite zvokuti kana ndade kuti ndidosvike kwakati notoite zvokutotsvake tumari twekutohaya motikari ndotoite zvokutoti motikari ngaindisvitsawo pakati yondisvitsa
ndozodzoswa futi pano zvese izvozvo ndo zviri kuitika. Saka ndakanga ndiri kuti dai kwanga kuri kuti ndangofunga dai kwanga kuri kuti kwana Chadzwa kuya uko nguva iyo ndanga ndakaendawo pamwe ndaionawo ngoda dziya ndakatengawo mota yangu but vakatirambidza kavanhu avo kuti ndipidhewo pai dai takaendawo takazvitengerawo chii but hapana kana nini izvozvo izvi ndangoti gojo kudai so saka rakungonetsa. Gumbo racho imari kuitira vari kuona chirongwa izvi zvichida vanogona kuita mudemi mungazive here zvinezvi kuti artificial lake rinodiwa apa panoda mari? Gumbo iri rainga raisvika kuma 2000. Okay. Alright. Andiriya. Ndakatomboende pamwe manje paanga kutoti kutosvike kutoti 3800 and something ndiye zvinonesa. Newana ku. Saka pando pendakazomboende pamwe manje ma 2250. Okay. Mazoona manje. Andiriya. Ayo. Takutenda comrade Chavhundura Mabhunu. Anditika ibasa guru ramakaita mukusunungura nyika ineyi. Tinotenda. Muri Zimbabwe iri kuzvinzwa kuti chikumbiro chaminacho pazuva ranhasi ndechekuti dai mawanirwa rimwe gumbo nyowani rakakuwara muhondo 1979 rakazodimburwa vakaona kuti hapasisina. Saka ramuri kushandisa ndiro rinodiwa kuti richinjwe nekuti nguva yarebesa. Uye zvakadaro racho ranga rasara richitobata muviri rakuremerwa. Rakuremerwa ichokwadi ichocho. Ichokwadi ngoti pwese kwendinotoenda pamwe notombozouye kwakati uko. Saka ipapo panombopafunga kuti dai ndine mota inozvidhiraivhira. Dai ndine chii ndingaenda but ndingazuza kufamba kwacho manje kuti mafambiro anoto zvakatowanda zvacho pamwe nototume mudzimai but mudzimai manje anenge akuti baba mwana mwakundiremedza zvimwe zvacho hazvichaiti bai mazoona manje. Saka 25 kilometers inofamba uko kwawo kuti ndisvike kupi manje kumabhazi kana kusvike kumbaka. Ndainga ndichiti dai kwanga kuri kuti hazvo dai ndaionawo kana panzvimbo imwewo yemaplotsi inotiwo pedyo nei manje nerodhi chaipo izvozvo izvi ndaiti hangu dai zvainga zvaitika izvozvo pedyo nerodhi kuti ndigonewo kuzodii manje nokuti izvozvo izvi tarisai muri kuona musoro wese wachena ende nepetakabvira tichishanda tichiita zvese zvanyama izvozvo izvi dzachembera manje muri kuzviona manje. Saka ndo paakundinetsa pacho ipapapo zvinhu zvacho mamiri azvo zvakaita. Asi manje kuchirima kwacho futi handiri muri kuona kuti nyama dzadii futi dzaneta mazoona manje. Saka kwainga kwakungotsvage pekuto kudai kwanga uri ndakuonawo chakadai kudai manje zvinhu zvacho zvinonesa ngekuti pamunonga muchiti kare kacho taidomboedze kuplana pamuzoona pamwe madzimba ipapo mwazoona manje. Saka ndo zvinhu zvacho zvinenga ndiri kutoino dai ndangoonawo rubatsiro runondibatsirawo kuti ndidini mari dzacho kuti ndidzione panonga pechitotore nguva. Munoziva kuti vana chaivo vanonga kuti ngoti uzvishandire kwake uzvishandira hava vamwe vazocheukawo kuona kuti baba zvakazodai vanongoti yanga iri nguva yenyu mudhara. Saka venguva yacho iyoyo endainga nainawo manje havachayeuki kuti rikaitibatsirowo comrade mazoona manje. Izvozvo izvi kune umwe wangu uri kutozvi wakashaya ari kupurazi pacho ikoko unonzi Kosa. Saka handisi kuziva kuti izvozvo izvi wakatozigwawo zvakanaka here. Hauna kukwanisa kuenda? Handina kutokwanisa kuenda ikokoko nekuti hapana chekuti ndingaite zvinonga zvichitondinesa mazoona manje.
ndonyaya yacho. Anditika. Eh. Ayo ndakutendai Comrade Chavundira Mabhunu nenguva yamatipa pazuva ranhasi nekunzwawo mafambiro amakaita kusunungura nyika ineyi. Tinotenda. Regai tiise chikumbiro kumhuri yeZimbabwe kuti Comrade Chavundira Mabhunu mavaona, mavanzwa, vaitaura nhoroondo yavo. Zvakawanda zvavakaita asi muchidimbu ndozvavakwanisa kutaura pazuva ranhasi. Chikumbiro chavo tichivhara chirongwa ndechekuti gumbo randakapiwa panguva yehondo rachembera, rafamba mitunhu, raakudawo nyowani. Kune vakasununguka tibatei, tokupai nhamba dzavo, movafonera motaura navo, muona kuti mungavabatsirawo nezviviri kana zvitatu. Chikumbiro chavo ndechekuti vari kuda gumbo nyowani. Vatiwo pavakapedzera kuenda rainzi 2250 kana kutongoisvitsa pa 2500 zvichida kana kutongoti pa 3000 yekuti vakwanisewo kuwana gumbo. Vatiwo kumusha vanofamba 25 kilometers kuti vakwanise kuenda kuroad. Rimwewo zvakare gumbo rasara ravanofamba naro raakuremerwa, dzimwe dzenguva raakuitawo richizvimba. Vabatsirei Comrade Chavundira Mabhunu negumbo. Ndo chikumbiro chavari kuda. Wonguvati ndogona kuzongopiwawo nevane masimba plot iri padhuze neroad. Asi izvozvo tinosiyira kwavari, asi chikumbiro chavo vachiisa kumhuri yeZimbabwe. Ndakamirira Frank Wesere, producer of this program, The Forgotten Veterans. My name is Robert Tapumane. Stay tuned and continue watching these programs. For now, it's bye-bye.
taigara mumakomo mumakomo yehondo aivakaimanya takavatesa taigara mumakomo mumakomo yehondo aivakaimanya takavatesa vakomana vasikana magorira mumakomo aivakaimanya takavatesa For these and more stories, tune in to Zim News Beat TV with Robert Tafumani.